Vadiwa vateereri, kuWhatsApp ndikutaura neimwe hanzvadzi yedu iri kuti iyo murume wake Nhengo haisi kushanda, hanzi haina kumbobvira yashanda since day one. Kana mazoteerera audio iyi, ndinokumbirawo kuti munyore mucomment section kana paine vanokwanisa kutibatsira. Uyai kuinbox kwangu tionesane, tione kuti hanzvadzi yedu iyi tingaibatsira sei. Makadi mukomana ini ndinofara. Ndinonzwa kufara zvizhinji, ndinogara ndakateerera nyaya dzamunoposta. Saka ndakangotiwo zvimwe kuda ndingabatsirika padambudziko rangu randinaro. Ndiri mukadzi ane 28 years dzekuberekwa. Ndinogara kuno kuPretoria, ndokwandiri. Tine mwana wangu umwe chete mukomana ane 4 years. Nababa wemwana takasiyana nekuda kwechihure chavo chavaita. Saka ndakazongorongedza utwe kwangu ndikabuda. Ndagara ndo pandakazosanganawo nemurume wandinaye was 2020. Tasangana nemurume wandinaye uyu, takafambidzana kusvika pakunzwisisana. Ndobva akanobvisa pashoma paaiva napo kumba kwedu. Abvisa pashoma ndo paakanditora tikatanga kugarisana tese pamwe chete semhuri imwe chete. Zvadaro ndobva tichinge taenda muimba yemukati first time kusangana kwedu. Chakandishamisa ndechekuti murume haana chaanga nacho panhengo yake. Saka zvakandinetsa, ndakashungurudzika zvikuru panguva imwe chete iyoyo. Ndobva ndikamubvunza, akati aizotya kundiudza kuti ndo zvaari, aizotya kuti ndinomuramba. Saka ndakangozvigamuchira zvakadaro semunhu anga atobva kumba kwedu anondibvisira. Takagarisana zvakadaro, taifamba kumaprofita tichizama kuti kudai iri dambudziko ringapera, ringagadzirisika, asi zvakashaya basa. Mari takabvisa dzisingatokwanisike kana kukalkuleta kuti takashandisa mari dzakawanda sei. Kwega kwega kwataienda tichinotsvaga rubatsiro taitonzi tibvise mari. Saka ndakazosvika pakuneta nekuti mari yacho yandaibvisa ndini ndinoenda kubasa, murume haashandi, anongoita mapiecework apo neapo. Mari yachona achingauya nayo mumba anotonditambidza, asi kuti ndione kuti yashanda chii haina chainooneka kuti yashanda chii. Dzimweni dzenguva kana ndikatoirongedza, pandinorongedzawo ndichiti kuda pamwe tibhajete, pandinozoenda kunoitarisa unowanikwa kana pasina. Ndomboti chii, kasi makonzo, kasi chii, asi munomba hamuna makonzo. Tongobvunzana, hausiwo here watora mari ukashandisa? Aiwa, uyu anoti handisirini. Saka ndinonyatsoshaya kuziva kuti chii chinomboitika. Ndimubvunza murume uyu anoti iye akasungwa naamai vevana vake, mukadzi wake wakambogarisana naye wakazosiyana naye. Semuzve kumaprofita ndizvo zvavanotaura. Saka iye anoti iye akadzokera kumukadzi iyeye paakambofamba ari ega kumashure uko asati anene. Akadzokera ikoko akamubvunza kuti ko wai wakandisunga? Hanzi akaseka akati handina zvandinoziva. Ndobva asiyana naye. Saka nau ndafamba ndaneta, ndagara pasi manje izvezvi handisisina option kuchazoti ndoita sei. Ndatopererwawo kusvika pekupedzesera chaipo chaipo. Apo kana mafeelings naye mumba chaimo handina kana mafeelings naye mumba zvachose. Saka zvinhu zvinondiremera ndikaverenga maproblems acho haanaye kuti inini mumba ndina amai, ndini baba, ndinofanira kuzvionera transport yangu yekuenda kubasa, crash yemwana ndini ndinobhadhara, rent ndini ndinobhadhara, zvese zvakatarisana neni. Saka zvakusvika kundiremera pakuti ndombofunga kuti no, regedza handisiyane naye munhu. Asi imwe pfungwazve yondibata yoti ndinosvika kupi nekuti imba yayechi2. Saka ndikabuda futi mumba imomo ndonovaka zvechi3. Ndikanimboshingira pamwe zvinoita.
Saka pandonzwa muchiverenga nyaya dzenyu ndichiteererawo kuYouTube, ndakabva ndangozvitiwo no regedza ndimboisawo nyaya yangu zvimwe kuda ndingabatsirika. Ndinokumbirawo help mukoma kana pane vanokwanisawo kupedza dambudziko riri mumba mangu, nekuti izvezvi pfungwa yandaanayo ndeyekuti tingosiyana, because ndinenge ndichiona kuti hatina kwatiri kusvika neuyu munhu. Saka ndokumbirawo rubatsiro mukoma, ndinokumbirawo rubatsiro ndiri pasi petsoka dzenyu mukoma. Ndinotenda kune vachandibatsira kumhuri yeZimbabwe. Vadiwa vateereri, ndofunga kuti mateerera audio iyi. Kana paine anokwanisa kutibatsira, feel free to come to my inbox. Tikurukure tione kuti hanzvadzi yedu iyi ingabatsirikana sei. Ivo vari kuti hatisisina kana mari, tiri kukumbirawo munhu anokwanisa kutibatsira pajekerere, nekuti tambozama kufamba asi hapana chakabuda. Hanzi mari dzakapera asi hapana kana chakachinja. Please come to my inbox. Let us find a solution for our dear sister. Until we meet again, tongoti happy Secrets and Confessions.